ngauri kure ndakamboedza kumirira bebi wanga uri kure ndakamboedza kumirira bebi wanga uri kure ngauri kure ngauri kure ngauri kure ndinombobvunza why chivura kangozoona zvinei vepevi guy ndakambokudza come from broken life and weak and broken garbage told you I have a kid I had a wife it didn't work we have different points of view ndaida modest aida mabhega kuzi vakati be don't be sad hakuna life isina mapasi chinongokosha chiri trust I was not looking for a perfect guy I was looking for you panemaTeacher So, wakandida ndiri pasi, ukandisimudzira ndive pano Taku. Ndaitarisirwa dhasi, newari mupasi kuita kunge wish. Wakandiratidza life, wakazvivhundura zvese, wakavaudzira vese. So, vakauya vachida madhiri, vaudze panemaTeacher. Vakauya vachida madhiri, vaudze panemaTeacher. Vaudze panema ndinokuda Taku ndichatobvisa mazana makunu uno ndikutore this has nothing to do with exes ndoda kunyadzisa devil ndoda kufinura devil panemaTeacher show uchandipa ruoko rwako rwekuruboshwe ndichikupfekedza ring do you take Taku as your wedded wife mukurwara muutano mukusuwa mukufara ndichazvibvumira zvose So, ndaingogozva nezuva every day ndichitarisa kumabvazuva ndichiti uchauya Taku. So, akapera madays, akasvika maweeks, akapfuura mamanzi ndakangoringa. Pane mamwe mafees ndipo pandanga ndisina dhoo zvaingondipa fee kuti ko akatorwa akagadzikwa pashoulder akazonzi mainhingi panemaTeacher. panemaTeacher vaudze wakanditangira basa Taku wakanditangira lonely kuzvichikana zvakapera zvichanaka uchonge wine yemuchato wepakana wakandidzidzisa love wakandidzidzisa trust wakandidzidzisa patience so kure kwabhoke ndiko kusina mabhonzo ndichangomirira benzi ungondimirira Taku usamboterera vanouya vachiti hans you can call me sire ndatenderedzwa musoro nemhandara yekwachimbuyi pandichadzoka ndoda kuudza majuice ndoda kuudza kuti I love you miss you will never leave you panemaTeacher.